Pamusoro edare, pamusoro imama. Ndauya nenyaya yakamhangarwa naAlexander Mandaza achimhangarira Michael Kwaramba. Iri nhau yekunetsana panhau yemunda, muganhu wemunda. Ndonyaya ndauya nayo mudare. Zvakanaka ngaizvona. Chakumbirwa Alexander Mandaza simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandava kutaura kumashure. Ini Alexander Mandaza. Ini Alexander Mandaza. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiise ruoko pasi. Ndokumbirwa Michael Kwaramba. Simudza ruoko rwerudyi mutedzera zvandava kutaura kumashure. Ini Michael Kwaramba. Michael Mandaza, kwete Kwaramba, Kwaramba. Michael Mandaza. Ndinopika pamberi pedare. Tedzera zvandikutaura. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Zvachataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisai ruoko pasi. Ndokumbirwa Alexander uzivise dare muchidimu wakagara. Chasakisa kuti umhangarire Michael Mandaza chii? Nyaya yandauya nayo inyaya yakambotungwa namambo Chinambora vakafa vaya. Nekuti nenge mukoma pasitendi yababa. Nyaya yakambotungwa. Aiwa ndikuti vakafa. Haina kupera yakasharira panzira. Saka inyaya yestendi yababa. Saka stendi baba ningi mukoma stendi yavo iri uku, stendi yedu iri uku. Saka muganhu wakanga uri pakati vakaubvisa. Saka iyo stendi yacho vapedza kuitengesa yese. Saka nguva yese kubva makore esaya tanchirambidza vanhu kuvaka papi ipapo vanhu vakatenga ipapo pakatotengwa vanhu pacho pese pa. Havasati vavaka vanhu tobhizi kurambidza vanhu vapi ivavo. Saka ndio stendi yatingoda chete stendi yedu iyo. Michael, munoti nezvekutsanangurwa naAlexander kuti makatora nzvimbo yavo mukaitengesa. Ndo yavari kuti hapasati pavakwa, vari kuda nzvimbo yavo. Inini handina kumbotora nzvimbo yavo. Inini ndine nzvimbo dzangu dzandinogara. Pavari kutaura kuti apa ndo pane nyaya ine judgment yandakatiwa nemi. Paya yatongwa naChivanhu vakapa vakazoponera mauya kupaya yokuti nzvimbo yese iyadhani yapara. Ndokumbira kuti mupindure pane zvatsanangurwa. Munobvuma here kuti nzvimbo vari kuti nzvimbo ndeyavo mati haisei? Haisi yavo ndei? Haisi yavo ndeyavo. Handambotora pemunhu. Nengi masenza aya mamiro akaita. Ndokumbira sabhuku muziviso dare kana muchiziva nzvimbo yekutsanangurwa. Nzvimbo yekutsanangurwa ndinoiziva makurwa. Nzvimbo iyi chimiro chayo daiva Mandaza vanga varipo, asi kuti takambotsurana mudare rekutaurwa nenyaya yekuti mheno zvinge zvimhemburudzo inenge yafamba atikazosimbosvika kutsurana. Mukoma vakanga vauya vanotora vanasikana kwavakarogwa musha usiku. Ndibva vasikuita nyaya tuti vachirungu deal darling nevabhana vakanga vatorawo nanhasi avapo pano. Mastendi aya kubva yamukoma Rafiro kuina 100 yemudzukuru kwajenje ina 100 yavava yavari kuti ndeyawe yabva yaita 200 meters dzemberi kudzova dzaita ma100. Tine umbowo hunoburitswa naBlessed atinaye mudare kuti zvekare kuti ndiye akanouraya exhibit yegedhi rakamboburitswa naro nemessenger of court achiti nanhasi munzvimbo dzemakomba yawo dziripo. Stendi dzavo imbiri yaRodwell neyaKwaramba dzakangobatana.
kutaura dare pachokwadi. Ndapedza. Hamuna kupedza. Ndidzokerai mhinduro yenyu panhau yamangarwa mudare. Mupedzere ipapo. Hongu chandinoziva ndechekuti mastendi Rodwell ane yake, Kwaramba ane yake. Ko ava vakapinda nevanhu. Hongu vakapinda vakati munotone mastendi akatotengeswa ari kungoita bongozozo nanhasi vanhu kuda kuti vaone kuita misha yavo imomo asi mhuri iri kuramba. Ndakapinda mumarodhoro muri kutaura muri Tenesamwa ndinogara ndichitaura nyange patinopese kuti nyaya dzinoda chokwadi, nyaya dzinoda idi. Kuti isusu munotaura kuno kwamutaura avo kana vari vakutaura ndinu hamukangadzani. Pano apa pakatengeswa mumashurumu baba vachiri vapenyu. Panotone migodi, panotone pane mirwi yezvidhina. Nawo waitoita bongozo zokunzi aiwa imi maakubata apa sei isu takamirira nyaya yekuti mambo achanopa judgment mambo wekushaya vakatouya ndo svondo rabva vashaya vasati vapa judgment. Saka ndiri kuti mastendi maviri ekuti kana yemuzukuru wedu ndiye uyu murehwa vadika vanotore chokwadi chokuti vanotoziziva kuti inyaya dzevanasekuru wavo kune stendi yasekuru Rodwell, kune stendi yonzi yekwakwana kunogara vasekuru maiko. Saboti mukava basi. Mataura imimi makati pamhuri dzenyu dziri 5 kune ine 100 meters kuita 100 meters kweyamaikiri ndo yaane 200 meters yakuti nhasi unoita 200 meters achitorera vamwe ava vasara vasina chinhu. Saka zviri pachena kuti ivo yaifanira kuita 100 dzavo. Chokwadi. sei madaro. Yoita 100 vamwe voita ma100 vese vane Ndomaerwa pantone mugano kana nanhasi kuenda kungonopaona chete munongoona nezvoti aiwa apane zvakamboita pane zviri pa pandone raini remiti rinotoripo rakatoganhurwa uku kwavasingatorima kusingatorimwa ndinodaira kuti makore anodarika anodaudzira kudarika masere kusina kuvhura kwabatwa bata kuchimirira nhau mutongo wamambo asi pakazotengeswa pakutotengeswa vanhu havasati pavavo asi pane vanhu vakatosvinurira chiziso. musati mataura mutemo wamambo munoziva mese panapa vese hapana andiri kuona nechiso chinyowani nhasi pasina kuvakwa pakanzi apaita se kutengesa zvakanziregedzai kutengesa. Saka ngatitaurei nyaya nhau tiziva kuti kutengesa kana makatengesa mukunopedzera nevanhu venyu nzvimbo iyo haisi kutengeswa. Nyika yachinamura haisi kutengesa. Ndiri kuzvinzwa ndinozvigamuchira zvese kana paita vamambara vachifamba taura nyaya yese yaitaura nzvimbo yatiri kutaura nezvaive inzvimbo yandakachera ndofunga pane fish pond vanzwa ine 70 meters by 14 meters yandakachera 2009. Ipapo pane mugodhi wandakacherapo baba vavo vari vapenyu panyaya dzekufamba kwandaita pachiitwa mabongozo ekumisa kwakaita apa ndakatenge ndina mukoma bateni yandaundinaye ndiye aindimiri aitaura zvinhu izvozvo zvakaita ndiye aitaura kuti nzvimbo ino yese yakamira zvakadai zvakadai. Regai ndidzokere shure ndiyatsokupai muono changamira. Baba vangu pakafa baba vavo vakasiya vakatora amai vangu vachibva vaenda kunotsvaga ponga kusina munhu 1949. Inini ndakaberekerwa pastendi ipapo
ezvinenge zvaku75 tagara ipapo vakatanga dziri mhuri mbiri, mhuri yangu ana Rodwell naPatrick naJames vana vababa wake ndobva avatakura bva anawo paSt Park, ndobva atakura vana vomukadzi wake nemukadzi wake mukuru baba wana Wilson yake doko ndiye mwana wavo vatakurwa vakasogara pasitenda ndokukura vese vakaita zvakanaka kusvikira baba afa. Kufa kwakaita baba mhuri yanga yati kurei nokufunga mukona mukuru pakafa baba wangu 1954 akanga ari kuNorway achifundiswa nababa wangu vapara ari kuNorway. Vese vamwe vaifundiswa nababa wangu. Baba akafa mhuri ikabva yasara kuti vekona Wilson nonaneti vese ukasatawo naiwo iyo mhuri iri mhuri imwe chete zvakanaka. Vakakura, dambudziko rakazouya pakanga Wilson akura akutorwa nevanhu vomusha iwewe ndiwe muridzi wako baba ukutorerwa nzvimbo nevanhu. Wilson achibva aita se ataura izvozvo akati chindipai pfuma yangu imi marerwa nababa wangu. Zvamarerwa nababa wangu imi makura achidzokerai kumba kwenyu nokuti imba musha wongo urimo musha imo negadheni rawo ranga ririmo musha imo nemunda wongo urimo musha imo usina kunorimwa nakwarama. Zvakanaka. Nei Alexander. Saka vaita izvozvo vakapasara pakuduza pekuti ataura izvozvo akazouya kwachina mhora kwaBernard ndobva amhangara akanzi iwewe mombe dzako dzese dziri 7 tora nomuridzi wababa, asi yadhi nemunda yadhi munda nemba negadheni hatikwanisi kupa nekuti pane mwina wako ineni mani. Ndopa ndakapiwa ownership yeland iwe. Vamwe vakanzi vakazoya later on uyo aita zvaakaita baba wangu akaita kwaka akati pese apa ndipe mapuranga hanzi vapfudza nzvimbo akati apa iorchard apa pamapichisi apa ndipe mimango zvaidika mwana wegurumo ndikozi anga ari intelligent apa ndikuisa maganzu apa ndikuisa macyprus ndikusana yaki kakati kuduku zvakazongooma zvikapera mpaka macyprus angu apera kusvika pakuri apazo vanozani yestand iyoyo mukabvunza Wilson mugere padyo naye kana natonga ivai vanotoziva kuita kupfuura visa gozi vadiki ndo yadhi iyi ndiyakwaramba iri registered kuBromonzi mapepa acho ndinawo ine 173 kwira so 120 something kudai it's registered vese dzaRodwell it's registered dzakwaramba dzakaregistrwa Jameson dzakaregistrwa apana musho wese wadii ndakati kuna vambo vakanga vakapesera kutonga nyaya iyi kuno ikati endai munogunda kuna LDO vakaenda vakanyanya mafika mati panapo pane mapepa ekuGoromonzi mapepa eruzia emusha handizivi mapepa ari kutsanangura kukura kwakaita nzvimbo here kana kuti ari kutsanangura kukura kwakaita stand yega yega yapiwa munhu vaibva register gadheni racho gadheni oregister munda ane chi oregister it's there izvozvo zviko imi mapepa yamunawo emimi ombo ari kutaura kuti pakakura zvakadii pasendi yabaungu ine 176 kudai kwira kuenda uko ne240 kudai ende ukanoyera ndodziripo mahandi dzakatorwa ese arimo futimo dzakapiwa vakazotera mumashure bhozi akaenda riri sango. Zvakanaka. Iwewe pari zvino muri kugara papi? Ani Alexander. Inini ndiri kugara Stanford. Ndi kwangu. Kugara kwako
ndinogara pastendi papa. Sewa zoti ndekwapo. Ninge inini iyo ninge mukoma vakatorwa vakaimba ipapa ikapaswa nababa. Kana mchitaura musanongedzi. Alright, ikapaswa nababa. Vachiti pastendi. Nguva ipi? 19 baba wakafa 1994 anditi. 2005. Ndo pakafa baba. Asi stendi vakagara vachitaura izvo zvitaura na mukoma. Mukoma vakakurira mumaoko mababa kubva manamkeni avo akatengwa nababa vari mukoma baba umu. Saka history dzese dzavari kutaura handisi kuziva because kana imimi kwanana sekuru wenja kucha mungatsvaka mumapepa kwangu ine mapepa akona ngari kugadzira. Ai, ariko kurumunzi misha yese sorry ndati misha yese iri munhu mabhuku ese mango records are there kurumunzi anobvira pamujata ana marecords ese eminda yese yemuno pakaitwa madhundu pakabvaisa vaibva vanyora dhundu raindira ndingine manhamba anga ari pamadhundu zvese vanyora zviripo it's clear. Chipiti pamusha medu ndinyawo ndisonera nokuti now I'm getting 55 years indozvozva vanhu baba okuti akaita chiswero izvo zvokutaura kuti mukoma nekumukoma kai zvatakumwembe nyekusonera ndinosenza nezvayo kai yakanga ine digiri waya yakabvisa waya akabvisa waya ndine mutino stendi iwewe mwazve stendi iwewe mambo pakapakaima chimbe ndasuki yake yakatoka stendi iwewe vama wakabva chachati kudiba saka yaipira kaita seyeyo nokuti mwina wangu vakavaka stage ava vakara muzimuzimu yomudiki stage imba pastage iyo yenumber 2 baba yakaipunza vaisama kuti nababa handiti then baba tati gare gare uyu mukoma ava naye mudini wangu yarira vakatikisa panhu pa saka vatodhura kuti vakatiproposa vakatisa vari 2 zotikazobate zvo akatikisa 2 and mwenanondare inini vangu ndine 40 years panapa nyaya yabva ndipira nyowani because zvandanzwa sezvazvinyowani sasandamutsa chitauro zvataurwa nhasi kutange nyaya yekuronga pastendi kutaurwa ine mameasurements aripo anoti 176 by 126 pane magum trees anga aripo akudhara iwayo handina history nawo handiti ari pazasi kusaidi atitora kunzi 176 by 126 ndoma kudzidzia awati ku 242 aya pasaidi iro racho rine magamu aimbowainzi akadharwa kudhara semhuri yaichengetwa handu iwo handina nhorondo nawo ndakudhara asi padenga pawo pane magamu trees akadyarwa 1988 padenga pawo akadyarwa bovari vapenyu handi namai vangu magamu trees andakatoaona hudiki hwao ndinowaziva kudyarwa handakuaona hangu asi hudiki hwao ndinowaziva tozunza shiri tina obet nyaya yevhu yanetsa machinamuro makambozviitireko zvokutengesa zvirwe zvikasaivaaaipa akutorwa neuyu pane ababa akanga aripo kudhara ndoba ini ndakazogara maangu pamusoro peiwayo ndiri pamutaka iyi nyaya haimbokurukurika tikaipedza pano iyi nyaya inoda umusha ava vati vane mapepa avo ekugurumudzi toaona mapepa acho takatarisa tiri mumusha tichikurukura takatarisa nzvimbo yacho panapa tingataure hedu asi haipedzeke moreover pataurwa nyaya yemapepa asipo pano zvadii kuti tiite saizvozvo kuti dare rosimuka roya mumusha tokurukura tiri panzvimbo pacho
mambo tabuta rezera andizva ndinofunga nokuti anasekuru akuti kada tunosvika mangwana tichaura nyaya wani hai vanhu avatedza kundokokera panyika anasekuru tenzama ndima kutaura nemi kunyanya kana zvinhu zvadai ndakagarisana nemi ndimi ziso ramambo ndimi vandoti kana zvinhu zvaipa mumusha tobatsirana kuti tigadzirise inyaya yekuda tuye musha menyu tikutaura kwamukuita muri zvinhu mambo vanotodiwa rusumuko rusingadi anokakavara kuti hamhenere zvake imi muchabviso wenyu vanobviso yavo so garani ravo kuti mambo vadi vafambe uswera nemakurukota avo voona kuti zvekare achiti haisi nyaya inowanikwa muri kai kumbira kuti nyaya yemusha iwoyo iyo yatutarai haisi yekukura vachade mumwe bhosi ranga risipo ndeyekukura mandazi sakaenda kuti vanhu vese mumamandazi vange vari ndokune vakuru vasa ezvokwadi vane kumbovo saka sandasa kumandazi vakaona kwete isisu wokunzwa sinasabva kumandazana ndimwe akakomberedza tinana chirodza varipo vari mudhuze nanakachikosai ayo hasisabu kutaurwa kwazvoitwa mukuru vanhu sabu kumandaza ine vana vachiuya kuzotaura kuti kune nyaya tine nyaya ndakaenda kunokurukuro nemumwe wangu handina kuziva kuti asina kugona kuuyawo kuti asvike mudare tikadai titori tese izvozvi zvokuti kubva kwandichaita kwatichabuda muno zvinototi gogoifuni chidii naiyoyo mhuri unodzokera zvekare minodi uchinodzinidzira kuna sabhuku kuti aiwa mambo vari kuti vachauya mumusha chirodza nakachivasai varipo vatikomberedzawo hatirongei musangano kuti tiite musangano paine masabhuku iwavo hatine vamwe vakuru vamunoziva vari mumusha umo vanoziva nhoroondo ika ngavavepo tikurukuru because nyaya haidi kuramba ichingova negakavamakore nemazai apa kusunzire ropa anaida kuti itaure kuti even madhiyuzi ati aripo ababa vavo futi iwe wakunipa kumba yakuri niwe tipedze nyaya tikubata osimba rekupinda pamaobheti zvazvinoita kana matari zvatore matari handiti order inodiwa pihwa yemukana muchitaura usadi mudziri mira apedze kutaura mambo vanotaura vanokusumudzawo handiti mambo inanga ndine chikumbiro chinanga ndinacho ndechekuti dai maigona kana kutuma vamwe venyu vaende vanotaura navo iso kundiye baba wangu ndiye akagara pamusha apa ndiye akabvapo ananza dzakeko ndi muti uya kudare kunokutite izvozvo achaona ende anodonetsa asi iye ndianokupai mamire zvinhu zvese ndiye mukuru wasara plus nanzva kuti zvedenda zvatoda kuita izvozvo ndaidedza hanzvadzi yangu yasara 1 ndiye mwaka chete mumwe wasara 1 ari pamureo ari kungochemawo nenyaya yekuti vanhu vaita sei anongotaurawo ega pamwe waita sei zuva ndimakupa zuva kaimini rongai tisinze daretu yomusha asi besides this patoda eprogram yatinombounganidza vanhu mandazana chada moyo vanhu vari mumusha titombokurukura nokuti ndogona kusangana nezvihombe takavarairwa aiwa munosangana nazvo zvakonzereswa nekutengesa kwamaita ndo pane nhau iko kutengesa ndaungutara inini personal handambobvira ndakada kutengesa
ndakatengesa ndanzi napandire ngauone zvaitaganira kwawako nevakomakeva Kugeza mugeza makati. Mazvita vasati vambuka Simukei, tironge musangano wachaenda pamusha penyu Sasa ndio kile mambo yote ni